unogona kuya unogona kuya ugara umbotipindurawo mubvunzo watakubvunza uyu kunyika yese ichinzwa kuti mazuva ano wambomira sei mashandiro yavo yawakuita pamira sei epamedia pamusoroita umpwene ndinotenda nekundipa mukana uno sekutanga matakaita tichitanga kusangana kuchikafu kubhodha uko ndaishanda ndiri kusly media nekufambawo kwenguva munongoziva zvinongoitika kana mungave mumabasa kutaura kupere zvimwe zvinouyawo zvinyowani zvinhu kana zvichikura muzoti kana munhu achikura ndebvu dzinozobudawo wakuda kutenga zvekubvisisa ndebvu saka nekukurawo kwaita kambani pakazobudawo zviviri kana zvitatu ini ndokuti aiwa zvakanaka kuti nditese ndisundurute ndobva pasly media asi ndabva pasly media ndiri kungoramba ndichiita basa randaita sei randaita ndosaka ndakataura kwandiri kuita kusekuru ini ndakasunduruka sekutaura kwandakaita nehomwe yenyu ndakushanda ndakazvimirira ndiri Robert Tapfumaneyi parizvino. Saka vanhu vakada kutsvaka kuyangana kuya kwamba kuyangana kusly vafana kukuraika vachiti chii kana uko sekutaura kwandaita kuti kusly media ndisisiko pari zvino zita risati ranyatsobuda ratoda kushandisa asi ndiri kushandisa zita rekuti Robert Tapfumaneyi ndora vanotsvaga ndora vanorayika ndora vanosubscribe pane picture yangu uyewo zvakare kuratidza musiyano nezvimwe zvese izvi sekuru Tasvu nevamwe vandaishanda navo vanovawana paRobert Tapfumaneyi. ndongani andafuna kuti ure rifudhadhe padecha ruzinzo mvuto yese richimva vanhu sekuru ndonhau yanda ndichida kuti utaure pajekerere kunyika yese ruzhinji rwenyika ruchinzwa kuti Tateguru Tasvu nedzimwe n'anga dzaisishanda naRobert iko zvino dzakuchiwanikwa pana Robert Tapfumaneyi ndopanolayikwa ipapo ndopanowanikwa Tateguru Tasvu. kana vakada kuyangana kwaTateguru Tasvu YouTube iripo yacho mwana unoyangana pomwe even makada kuenda kuna Tateguru Tasvu pa YouTube ya Tateguru Tasvu munongoona Tateguru Tasvu zvekare varipo pa YouTube yavo wakaenda zvekare pa YouTube ya Robert Tapfumaneyi unoona Tateguru Tasvu vari papi vari ipapo pa YouTube ya Robert Tapfumaneyi auone Tateguru Tasvu noga unoona Tateguru Tasvu nedzimwe n'anga dzakasiyana dzakabvira kare dzichingoshanda nani naRobert Tapfumaneyi panguva yanga achiri kusly media. uye zvakandira kutsinda vavo sekuru kuti vanhu vandaishanda navo ndaiti vanhu vanenge vaine matambudziko vakauya nawo kwandiri ndoyo nawo kunana Tateguru pane musukuru wenyu ane matambudziko akadai so asi haana kana chekubata mungamubatsire sei Tateguru ondipa mazano aiwa ngauye nditese ndimubatsire ndinobva ndauya naye kuno saka kune vachazoenda kwandakanga ndiri vaine matambudziko handizokwanisa kukutora iko ndichikuunzai kunani kuna Tateguru kana uine dambudziko rako semashandiro andaita uya naro kwandiri ndinokwanisa kukusvitsirawo asi ukatanga waenda kumwe ndezvaikoko zvakangofanana nekumwe zvatangoita kare vaiti kuti ukaenda kune kwaunenge waenda ukazoya nekwatiri handikwanise kukubatsira saka zvimwe chete zvokaenda kwandakabva uchizoti ndakazomboenda ikoko saka ndibatsirewo ipapo handikwanisi nekuti handina chibvumirano chakaita saitozvo. Chibvumirano chandinacho sepakutanga ndechekuti inini vanhu vanoenda kwandiri ndovaendesa kunani kuna Tateguru. Ndinofunga zvakajeka izvi vanhu vanga vagara vari used kubatsirwa naRobert Tapfumaneyi kana muchiri kuda kuenda mberi kubatsirwa munongoenda pa YouTube ya Robert Tapfumaneyi munomuwana ipapo anokubatsira anokusvitsai kuna Tateguru Tasvu kuti mugone kubatsirika sezvo makabvira nekubvira muchingoita zvakanaka. Ndatenda Tateguru nokuzwa musukuru tatenda zvikuru tagara zvinhu zvachimutasvi be careful.